Eh, asi Queen Esther manje Eh. ndomandimba. Ndomandimba. Madhuku. Bhanditi manje kone urachidzi bhanditi unodzidziswa zvinobuda here ipapo? Mhuri yeZimbabwe, nyaya ndinayo panapa inosiririsa, inorwadza. Ndoda kutanga nekuBulawayo, kuBulawayo. Eskysla. Skysla. Ehe. Ikoko tapinda. Chaindoda. Eh? Eh? Ah, mukadzikadzika Taura. kazvinotwatsa, ndinokoziva mavata, ndinoziva mavata. Wakasema mava. Eh, Gumede. Ehe. Gara neni pasi zvakanaka. Hona zvimwe ndakukutwa, ndakurohwa nemunyati. Right, nyaya iripo ndikuda kune mwana akanyora grade 7. Akatomirira maresults. Right. Kubuda Aiwa, no, ndingangoti atanga form 1. Ndikuda kutanga ndiri so amuclass, mateachers akati iwo, a nhasi toamboona misoro yevana zvairi. Misoro yevana ndokunofanira kunge kwakashambidzika. Vamwe vakami, vamwe vagezi Asi musoro. vachiivhara nemasani. Vachivhara nokuti masanity vanotenderwa kupfeka. Munhu wese ngaabvise heti. Vachiona vana, vachiona, vachivana, vakabva vasvika pamusikana uyu, achibva ati iye, "Ini ndinorwara nechirwere chemusoro, handitenderwi kubvisa chi heti." Maticha achibva ati, "Aiwazve, muno matiri muno Hatina mukanaka kuti tiri kurova hatisi musoro. kurova musoro, tinoda kuona musoro. Uyezve muno matiri muno muka tiri muklasi, hamuna zuva. Kutopfeka heti ka, unenge uchinzwa ukarwa nezuva unogona kunzwa musoro. Toda kungoona musoro sezvatiri kungoita mamwe, tingobvisa heti, toona musoro, obva wapfeka. Kana tikati nanogerwa, woenda kunogerwa maseconds." Ndobva vamubvisa heti, ndobva vaona. Vachipedza kumubvisa heti, vakaona mwana akutofamba achitobva ipapo, achibuda pavari, achibuda pavari mbijana, akuchema. Vari kumubvunza kuti kucheme, zvikanzizvo, "Ah, matondikuvadza musoro wangu kuti sei Wakurwadza. wakutorwadza." Ah. Ndakanzi inini ndizvo zvinhu zvandakaitwa musoro, saka handifaniri kuvhura musoro chi musoro wangu. Kubuda kwakaita mwana wayo pachikoro, achibuda Wakutofamba kubuda muklasi. Kutobuda kutoenda, kwete kubuda kuenda kumba. Nanhasi 3 months asi kuwanikwa. Ndichitaura nababa vemwana, vari kutoshaya kuti voita sei. Ndokutobuda muklasi, ndokutoenda, haana kudzoka futi. Nai makati mwana wenyu ane chirwere che baba vanoti, "Handina mwana ane chirwere ichocho ini, handitozivi kuti kune chirwere chakadaro." Mwana akatorwa kunzi akazoonekwa ari kurwara, akazoonekwa ari kuita sei. Izvezvi mwana ari kuita sei, ari kutsvagwa. IBulawayo iyi. Asi ticha vakabvisa sunhat ava vane chavakaona here? Havana chavakaona, vakangoona musoro, ende vakatomuti musoro wako urichi Uri clean. Uri right. Kureva kuti mwana uyu akugeze musoro here, hagero here? Ndipatisingazivi. Kana uri uchinzi uri right ka, wanga wakanaka. Harukwe. Wanga wakanaka. Kana maticha achiti waona musoro wakanaka ka, kana kuri kurukwa kunenge kwakanaka, kana kuri kugerwa kunenge kwakanaka, havana dambudziko ravakawana. Asi akazochema nenyaya yekuti kubvisa kwamandiita heti, musoro wangu wakurwadza, ndakanzi handifaniri kubviswa heti pai mumusoro. Kureva kuti anobvisa ari iye? Iye. Kwete kubviswa nemunhu. Amene kuti ndo nyaya yacho. Asi baba vakaramba, vakati handina chandinoziva pamwana, ende mwana uyu haarwari. Izvezvi 3 months mwana asi kuwanikwa. Saka kureva kuti izvi zviri kubvepi kana baba vachitiwa havasi kuziva kuti mwana Amene ane kuti vanhu dambudziko vari kutotaura rakadaro? nyaya yekuti maybe kutotanga kwakaitika zvinhu ipapo, nekuti kwanze nguva Ko yavabvisa amai vemwana varipi? Baba namai vese varipo, ndivo vari kutochema nenyaya yekuti mwana wedu, zvese zvatiri kutaura kaizvika, haana problem. So vari kutotsvaga mwana 3 months, havasi kumuwana. Mwana akarwa pasi. Asi mwana uyu ane chaari kuziva. Asi ega ka. Eh. Ndo paida kuti dai kubva panguva iyoyo akawanikwa kuti ati ndiri kurwara. Uchizobvunza. Ati ndiri kurwara nekuti vandibvisa heti. Because anga Vaizobvunzwa. achitoramba kubviswa heti. Ndo pavaizomubvunza pamwe vanabereki vacho, ndo kuziva. But kuzobva ipapo paakabuda, havana kuzomuona zvachose. Nanhasi asi kuwanikwa. Ko pashamwari dzake? Hapana ari kutomboziva kana mwana asi kuwanikwa. Muraini haasi kutombo Asi kutombowanika. Mwana akarwa pasi, asi kuwanikwa. Right, ndobva ndaenda, ndongochirova dhunge ntunge kusona kwechembere, ndichibatanidza wamukaseko, wamukaseko, chembere.